mukadzi washoka wakamuroora here vakamuroora vakatanga izwe izvi mukati akanditorera murume wangu murume anobvisa vakapinda nepolygamasi mune here muchato wamunoti tine muchato 511 usikabvumiri kuti munhu aite wakadzi tine 39 years atiri pa37 years munokwanisa kuita kunga muchiononga pane nyaya yayo pasina nyaya muchiwesta mari zvose murume wenyu anobvumirwa kuroora vakadzi vaano asi mimi hamubvumiri kuroorwa nevarume vamodzi saka tikuti susu mune here chinotadzisa murume wenyu kuti aroore kana chinobvumidza murume wenyu kuti aroore futi mumwe mukadzi like tsamba yekuti mukadzi murume wangu akatochata nemukadzi asi isu takachata 511 inini handina tsamba yekuti ndakadi ndiri muchato watakatisainirana kuti muchato asi ndine yechiwani yekuti ndakaroorwa nemurume wangu asi uyu auya zvandiri kuuya kodisputa ndezvekuti uyu auya kuisa 511 2023 ndopa akachata nemurume wangu akaenda naye kwaMajor Street abva achata murume wangu achitofara ndakatovhunduka kunzwa kuti murume wangu achata saka imi mamusina kuchata tatisina kuchata 5 vaanotora ndovhaanochata ndimi magirlfriend saka ndimi magirlfriend right. So what it means ichi kana chatodaroka chakuda kuti manje muchiteedze gwara noti iri recustomary because already kana pa 2511 is no longer customary saka chaamumanye maona kuti muchitsvaga igweta rinopinda nenyaya yenyu muchii mudare zvichione kuti murume wenyu akazonopinda mu511 nemumwe mukadzi sei asina kukurambai ende imi makasopinda mukastomary marriage nemurume wenyu kuti iye uchikutaura mareasons enyu because pamwe pacho murume anokwanisa kusvika kukataura kuti makamusiri mese kana kuti mamakarambana mamuchiri kugara memurume mese tatiri kugara tese akatobuda mumba achitoenda kunochata kwahondo nemukadzi iyeye ndikatozomutsvaka akubva muchato kutodzoka ekotodzoka handina kutomboziva ndakatozozviziva pane 2 weeks ndatozonyeurirwa nomwe akandiudza then ndanyeurirwa paipo ndikagara naye 2 weeks ndichizviziva tichitofara tichiita zvese as usual then paakazonga mari yawachata paipai wakaspenda mari yakauya wakaspenda akatora mari yangu yandakarima ndiri murime commercial farmer akati baba wakati hanzi isusu gore rinoda kugafurirana nepakati ndikati baba muda kuitei project yamuda kuita kukanzi ada kuenda kuisa chibhorani ndikati mari iyi baba kuti tidzoke mumunda gore rapera pamberi kwakusina kunyatsoita zvakanaka kuti tidzokere mumunda regai timboti tispine dai mati tispine ndakazoona murume angozvimbisa tati ndiona sinoti normal vandazoona kuti kutsamwa pamwe ada kuti ake chibhorani ichocho regai ndingomupa vandamupa mari iyoyo handina kuziva kuti chibhorani ndazomubvunza kuti mari yaba akachengeta kupi baba kukanzi abva waramba ukamunyara baba mari iya makazoita sei dai pari zvino maispina taita kuti iwande kana chibhorani mozochera yawanda havana kupindura then ndopandakazonzwa kuti vaenda kunodi mari iyeye ndakatozozviona kuti mumwe wangu akari kuzvimbisa kuti mari nokuti aitotsvaga kune vamwe vanhu mari yekuti ndinochata kutsvaga nekuuk nekupi ndipewo mari vanhu vachimunyima saka anga akutora mari iyeye kuti avedzere kunoroora mukadzi uyu asi wachata 511 iyoyo munani muna june wakuzokunoroora muna september abva achata the same nafata abva achakushatiswa nafata ikoko muna september adaro inyaya imwe yandinayo ndeyemuchato iyoyo 2 ane nyaya muno mudare rino mukadzi uyu nyaya iyi yatakaona pasocial media yekuti akadhisapisa umwe mwana waaishanda kubasa kumba kwake abva naye kwahonda aibva enda naye kushuruka tikainzwa nyaya iyoyo saka mukadzi iyeyo nyaya iyi ichiri muno
mudare rinwe haisati yapera akuuya akuda kunovaka musha kumusha kwedu handiti ndo nyaya ndakauya nayo ndikuti dispute azviiti ini ndinotya ndine vazukuru ndine vana ndine chii handizivi zvaachazondiitira mukati memusha saka inini ndiri kukumbira kuti handikuzivi kuti ndoita sei nekuti mukadzi uyu akuya kodi wakatochera chibhorani chee chaidzirwa chakava chaida kutocherwa kui akauya aiwa hapasati paiswa muimba kungotanga kutochera chibhorani panapa nepatoilet apa pamusha penyiva musitendi menyimi pakaganura road kumberi kwacho ikoko saka anogona kuzviita kana muarea hatizive nokuti haisati yadi yapera mudare muno kuti tizive kuti munhu yakamira sei kana ini ndinotya ndine vazukuru handiti vanogona kuti anything chinozongoitika takayinzwa nyaya iyoyi makona mutarisika uyu ndiyakahengera papi nyaya yemukadzi isusu patakapedzisira kuiona patakapedzisira kuiona yakazi iye aitoti mwana uya munhu ari kubuda mweya uri kubuda uyu ngaubude kumusha kwedu mweya wacho ngaubude mumba medu kuti tizive kuti ndisi takadii saka pakadaro haungagutsikani pakadaro haungagari nemunhu yo uchiziva kuti ane chii chiendai mofagirei moita kuchienda kutorei kuti mugaidwe zvishaisha zvina kutema because zvinoitika nezvekuti mukadzi iye kana atonetsamba iyoyo munokwanisa kuti murume paanofara muwanikana chii ndo zvandadawira kuti murume wangu achiri mupenyu ndakati I want to dispute murume achiri mupenyu achiona zvaakaita saka ndatika my advice now ndekuchiendai kupi zvakaigweta pauenda robva raita nyaya muri kwamutari aiwa ndiri kuharara ngazviite clear wirusa mati wirusa munoiziva wirusa women and law Southern Africa ndakamboenda ndakatombofamba ndikatomboenda kunzvimbo idzodzo vakakuadvaisa iri vakatoti endai munogara pasi munoita basa renyu musiyane nazvo izvozvo ndiri kutokuudzai ndikatozotsvaga imwe roya rakazondiadvaisa kuti ningirikini achibva nditaura kuti mukaenda kuningirikini kukoti nemurume wenyu munosungisa murume wenyu handitika inini ndio imwe nyaya ndakabva ndati baba murume wangu ndikuziva ini ndoziva murume wangu kuti murume wangu anoda zvawakadzi handiti uyu ndiye akazomubata kuita chii komisisa 511 iyoyo mukadzi but murume wangu ari izvozvizvi kuuya kwandakaita kuno bp iri kudi yakakwira handiti kutoona kuti ari kusungwa nemukadzi uyu ari kutatadza kuti auye murume auye kwandiri handitika kunzi ne 511 haufaniri kutombongina nemukadzi uyu kana kwaunguri wakafonerwa kukanzi kuti murume wangu akandithreatena kuti hanzi kana ngawauye kumusha titaurirane ngawawithdraw nyaya yawo kwamambo kana wawithdraw tovataya kumusha totaura nyaya iyoyo then kana asina bakuwithdraw ini ndakuenda kucivil court nokuti muchato wangu uyu haudi wakadzi wairi saka iye ari kuti ini handiuye pano nokuti ndiri nyaya yangu inotomwa kui ini ndine kuona kuti mari dzacho handina dzekuti ndiende kwamajorcy saka ndandauya kona mambo kuti mambo wandidziro nyaya yangu wandibatsira kuti ndodii nababa muchimese tiri tese atoripo panze apa asi kuti ndiri kuti ari kurambidzwa watori pano asi kuti ndiri kuda kuudzai kuti chokwadi ndechekuti murume wangu atokwira bp mutana ndauya kuno aitoti I miss you akatitumira message I miss you ari kutokwira bp ndakatozviza kuti ari kukwira bp nekuti ari kurambidzwa kunzi hauendi kuneni nekuti ndinani 511 apa chimbotsvagaibvetezvachavanachangamirizvo akingi zvinoshanda mukatika kumusungisa saka aina yakada aine 511 idimake but I think in terms of properties what is a time yakaitwa muchato iyoyo inozotariswa muchato wakaitwa papi pacho
kwakumberi wandiri asi kuzvichengetedza kugara mino pepa renyuzi pamutemo rekuti what legal rights are you going to get maproperties enyu mainheritance enyu mapensheni chichi chamunofanira kuziva kuti 511 haiitwi nevanhu 2 vari musame marriage. Angamona pane nyaya 1 ndiye anobvumiswa anozotongoita futi after umwe anayo yamhosva murume ndiye akusunga yabigama ini pandakamboita maresearch wacho wakanditi isi nullified mapanzwa iri nullified nengikini iyoyo kana atouya muri customary marriage iri nullified but uyu chandiri kuurira ndechekuti ari kusimbisa achiti murume hachafani kuya kuye murume ari wana vazukuru ndine vazukuru ndine vana nengikini mune zvese but it's not it can be nullified kana maichallenge kucourt court kana yakapa muchato wakadai inofana kunullify that marriage inonullify kana machallenge if you don't get that advice utokana changamirei then it cannot be nullified because the document akatoribata kana isati chakanzeriwa kachiri valid it must be cancelled saka imimi chinofanira kukanzeriwa kuti chozikanwa zvachidii ndimi muchipambira imimi wamaichichi chikanzerwa ichi imi wamamubatawo mwamaenda naye 511 kujoko ikoko aiwa indoziva kuti murume wangu ada wakadzi wakawanda arikutovharira vamwe vachauyawo wozindotokuziva baba ane shairo reuromba arikutovharira mukadzi uyo arivharira vamwe nepakatapa pane vamwe vari pakatapa iye ndiye aenda kuti regai ndidi ndiise 511 ndamuvhara zvakaasungwa asungwa asi kuti izvo ndo zvandiri kutika akoesapa dungwe resei imi michiendai kunogadzisa zvodada endai kunoti chinhu chikanzurwa chichallenjei kuti munhu amakachatisa is legally married to me tongoti gweta rinoti chiyaugudei iyo ndainzwa amurwi nemunhu unotsvaga gweta renyu rokubatsirai advice yakadi yakabosha mabenefits acho ekuramba uripo nemadisadvantage kuti rikasakanzurwa what will happen to you murume nyari kubasa ari pabasa saka kune mapensheni kune mabenefits kune chi saka you need to safeguard those things by nullifying this thing vati vane mwana havana kana mwana ane 45 years iye ari zvanzi murume akandinyepera kuti handina mukadzi 45 years anganyeperwe murume kuti handina mukadzi handiwa unongoenda kwano uchiona achibikirwa hembe dzichiwachwa zvese zvichiitwa haunongoenda kunoona kuti paari kugara ndepapi 45 years akafirwa nemurume asina vana ane vana 2 wake ndo akugara nemurume handizivi nokuti handisvike kwavanondikina kwacho vanondirambidza kuti ndisvike bhozi inini koti yakaniti kwari unofanira kuenda kuno kana asina kuuyawo kwenguva endai munovaona baba nevazukuru saka ivo vanondirambidza aiwa pane vanhu vandakabvunza maadvice wemakoti mune basa mayo muvana vazvinga bhozi isi ndo advice ingoripo kuti chimbochiteerei kumutemo kuti chinodamburwa sei chinyichi ko ishu iyi yandataura ishi iri mudare rino ichaifollow up on that one ichaifollow nefollow zvinoita endai tinokunotifai asi endai isusu tichitaurirai kana maendaiwo motaura kuti lawyer kana zvikukunetsa maloya svika munoenda uno maloya anobatsira legal aid vanokutaurirai kubatsirai zvinhu chaizvo chaizvo chiri important chekuti toti mugare makasafeguarda zvinhu zvenyu kuita kuti indivhendi kuti murume panema pane vastensi akatombotanga 2 months wanhingekina vese vagara vese wandiro nezvikwereti zvemuchato akatomhanya kochera foundation stand yangu zita iyo yaisi yemanhingekino ndeye masabhuku iyo kwanaziko ndokwanga atomhanya kutodi kutowaka ndeyamuasenga ndizoti akangoisa zita rake ipo manyura pawakadzoka zvawakaita changamiri pawakabuda pekutanga murume wangu akatochema achibuda achienda kumukadzi iye
wabva wagara ndingirikini 2 months murume wangu abva anzwa nyaya yemukadzi uyu iyoyi nyaya iyi zvakaitika zvese vaainzwa achibva atiza mukadzi uyu akamutiza ane 2 months achibva adzokera ndoti ndatiza murume uyu akatiza mukadzi asi haana kutiza 511 ndo zvaakaita haana kutiza 511 atiza hake mukadzi kushanya yebuda pasocial media but achingori naye because 511 mukadzi anaye mukadzi anokwanisa kuenda kugara kana kuzambia paanongozwa kuti wafa nokuti izvozvo zvakatorisa 511 aitoda kuenda kuuk kunzi kuri kwanzi tida kuita zvekuuk zvikuda kuti muchato saka tingatingochate ndo nyaya iri kuitika vanhu vese vari kuchatisa varume vachisati vari agara aona kuti ngirikini vadi haasichadi zvekuenda kuuk kuya wane basa vasikana tichazogari kunyepero kutozi mambo ndimasiyo mambo we are not in love asi chinondibatsei ndinoda kuti mungoti ndiri mukadzi wenyu isu nekuzungaira aichatozviparawo autofrema maintenance eneyambe endai moite izvo zvinobatsirika safeguardai zvinhu zvenyu tokubatsirai pamajumba motitaurira unokona muitaura tokubatsirai saka atitoziva kuti muri munomo hanzi mapinda unodii muno ayo mati mapinda unodii baba ruziva wanga rutoti handisi kuda kuya kunoko ndatizva kuti panze imuri munomo auziziva kuti kune nyaya waruziva kuti kune nyaya watiziva kuda pasocial media madhandei ndo pakanaka pakanaka right